understand when I speak in Shona, you know, I will try to elaborate what it means. Hi guys, how are you doing? It's been a minute since I did a live, and how is everybody? You know, we just have the sweet man made some pancakes. And he was complaining, you know what? The pancakes are now cold because why are you not coming to eat the pancakes? Then I said, no, the dogs were thirsty, so I had to give them water. So, you know, he said, no, if I make food, you should come and sit. And I apologized. Fairly white wagarol one in game name Nebinya. Ibinya. My two kid wanga she to so I heard that my grandmother came. So I'm just trying to, you know, introduce she doesn't speak English. So my grandmother came and she heard that I have a new boyfriend. So matuki wanga shitwa imbuka zangu so maniruka, you know, I married she chuku. Saka nindu kufungidzira pamwe. Yange ngori nyaya yekuti tingompa umandara. Arikuti tuende kumberi. Arikuita kuwe every time. You know, simuka. Very good man, comes from a good family. Apana. But yangu itsaona feli. Waifunga kuti munetsaona chichi inini munondiziya ina andijigire uroi kunyara. Tikati kukwira andingati aigona ninyo ndakarwadziwa ndakabuda ropa zvisingaiti andizvo. Saka ndiziye kuti ndokunaka kwacho here kana kuti. Asi kuti tirambe tichienda mberi. You know, my grandmother says you look so cute. Saka nangoti rega ndikuziise hama we kuti ndiri panguva yechimbetu. Ndandakanosumudzoka nengi no vanenge vaine mavara ava. Uchifunga kuti I understand a lot. You understand? Saga, the language. Oh, you. I got 10 of these baby in it. Oh, Jovam. Saka unongochiziya kuti unombo confused wachi. Bohor, eat now. You wanna feed me? I wanna feed you. It can be romantic. Oh my God. You wanna feed me? You can feed me, baby. You can feed me, baby. You can feed me, baby. You can feed me. But it's delicious. I'm loving every bit. That's good. I'm loving every bit. That's good. Saka uzona panembwa apa dziri kubhutsurwa, you know, dziri kubhutsurwa. Nezvironda ifana kuenda kubasa anditika. What is happening, baby? He's trying to lick my feet.
ko kudya unge nguruve ngemunhu anenge atenga chikafu kudya unge nguruve kudya unge uchi kudya unge uchi munhu ari kungokusimuka ngosimuka munhu ari kusimuka unongozi unenge wakabhajeta munhu ninge wakabhajeta wakamunhu wakabhajeta yanhinge wekupendi ndairohirwa pamanzapa ndikobo ndichatotaure kana zita ravo rependi vaya ndichataure zita ravo pano ndorohwa kana anchiedza kufunga kuti ndonyepei zvekunyepwa zviya kana kutongoti kana kuti kumusha kwaita emergency here chichi ndakutonodii people misses you baby come you can lift your weights here whilst people see come saka ndandichifungidzira kuti ipapapa ndonyepa ndichiti akaitawo basa rake munhu akapedza akabvisa umhandara zvakapera but zvekuzvokunyeperai kuti munondiziva kuti nandinyepe neni kana ndadiwa but uyu munhu uyu ari mumba mangu kauyu handiti kana munhu uri mumba memunhu anditunotyoka boys zvinowana ungu ari kumva washaya kana mufaro kana kumva washaya kana kuti wodii apa nokuseni ndinomuka ndotsvaira ka munhu anomuka machongwa aneta nekukuridza zvinomva washaya kuziva kuti unozviita se. People want to see you lift weights, baby. People want to see you lift weights. That's not for free. That's not for free. No. They pay. I'm not free because I'm a guy. What are you looking for? Yeah. Or you drink? Yeah. Come sit down now. My grandmother wants to see you. Yeah, she's 111. She cannot speak. She cannot speak. Yes, 111 years old. Damn. She cannot Your speak. jeans. My jeans. Come closer so that, So she was very excited. Now you have a good, I was telling them, very good, strong. Ska kune vependi vaivaya ka usambodzora hako moyo nhengi mudikani ndokungotsvaga kuti ndozvibvisa sei imhepo yange yangouyawo asi kuti ndichiri mhandara aiwa ndisisiri mhandara kuti chokwadi ndakabvira ndakableedha zvisingaiti asi havaraidzike kugara naiwa munono utori mhukawo zvayo mhuka munongoziya unenge waonoka mifananidzo Brucey iwe bana iwe unenge waonoka. My grandmother says you've got beautiful tattoo ako akanaka, which means beautiful tattoo. Really? That's what. Saka unenge waona mifananidzo inenge yakadii yakanyorwa ufunga kuti apa ndichasvirwa zvekupedzisira handiti munhu unenge uchida kuti wekutangawo ka anokuvhurawo kanga aine panchi haungodi kungovhurwa one vese vai saka ndiye ndakatsvaga even here matatu aya very ndakatsvaga ane mandaidawo pekuzembera chii kuitira kuti but tikazembera simbwa dzangu dziri kushungurudzwa pano ndotosvika kuti ndakaenda kubasa anogona kana kuzirowa kana kudzipa roga kana chiti kandikunzwa kuzuzuma zviya zvokuti ndikuda kubuda because ndimozaiti kubasa kwangu ndoenda ndichinorowa manaiti ndindoshanda manaiti chete
saka ndikutya kuzuzuma manje kuti ndakasiya naiwe chami aukunogara pasi. Go sit down. Close the door nicely. Hard. Well, I was telling them also, come close. I was telling them also to say you don't like it when I talk about other men, you know. So there was this Tinashe Mtarisi who, you know, yelled me when I didn't have anything, but you said it's none of his business. He said I should not talk, so I'm not talking at all. You are doing it right now. Oh no, I was just making an announcement. So I wanted just to clarify the fact, you know, that, you know, I'm obedient. I'm obedient. And it'll be one at town. You will paint you. Don't town at now. You will pan me. You're going feeder chikafu. Abudi akutokudza mutemi nogumi kuti chim satauri naningi usatauri naningi. Baka ndangoti uwa chivhiti chataita ichi ndochichi chokupedzisira titesi tichangoona kuti ndoita style inenge ipi. Ndokuti kana kuti kumusha kwafiwa kana kuti chii akwana kuti ukwira ndege kuti ndiende kwapi because akabhebha pandakataura nezvependi kuti munondiziva kana ndichitaura nezvependi kam ndanyasoita wanda. My grandmother is saying is like how old is your mom? 61. Anzavani 61. Saka ndakabhebha. So my grandmother is asking, when are you marrying me? Yeah, the schedule was in January. In January? Yeah. And January mbuya. Yombokwe. Mboko means the sweetest name. Yombokwe. Ndichifira izvo zveini. Yombokwe, mbokolume. Saka, my grandmother is happy, and my grandmother said I should listen. I listen, baby. Don't I listen to you? Am I stubborn? I listen, no. Yeah, you listen. I'm a good woman, no. Yes, you are, baby. Yeah. I listen. I listen, no. I listen. December, January, getting married. So yeah, this is the drink. Oh, thank you. Your pancakes are nice. Kana chake chaakatenga pano kana one. Ungadisadzwa masosi mundiro imomomo. Unenge munhu watenga chikafu kana chaatenga akangogara. Basa ndere kunosimudza masimbi. Ndozvika masimbi mumba munoini. Zviri kuenda izvi. Mangwana mune matone fresh air. Mark my words. Ndiyani zvokunzi chino afambira munhu kuzobvisa umandara. Ndikabviswa. Zvaingorwadzawo kana kudzara kana kurwadzawo ngemunhu wameno ngeameno. Meno zvaingorwadzawo. Saka chandakanzwa chaizvo iropa chete rakangobuda zvaingorwadza. Oh, beards. Everyone is saying you have lovely beards. Nice.
Chakafukidza. Mudzimba mune zvakawanda. Vana magasi ekubuda. Ndatongobuda ne 2 days. Someone is saying that delicious. You have got your match. If you misbehave, this one will beat you. Then I said, no, I won't misbehave. I think I actually money. Zvinopizwa munda here zvokusimudza masimbi munhu waita kusimudza masimbi kudaro kusimudza masimbi mwari ari kubasa yanenge achingodhagaidza tiga masimbi imomo ana ndakakwirwa kana ndakadzimbidzirwa handichatomboziva hauzozive kamutsauko. It's a good language, eh? You don't know. You know I don't understand anything. But that's nice. At least you are laughing. You want to know my simple. Then that's nice. Chigofti, Azizam? Huh? Chigofti? What is Chigofti? Chigofti? What is Chigofti? What did you say? Oh no, my grandmother is kind of, you know, she's naughty. She's a bit naughty, so she's saying this kind of men, they are like, you know, they won't get out of the bedroom. Yeah, you know, she's now talking sex. So she's saying, how was it? So you know I was a virgin. Yeah. You know, my boyfriend knows I'm a trans. You know, so he knows that he's the first one to fuck me. So my grandmother is now asking me, hey, how was it? Was it, you know? Then I said, hey, I didn't wake up. The time was just moving. He was on it. He was on it. So, yeah. The first was nice and it was kicking, it was sweet, it was... How was it, baby? Amazing. Umandala waenda nemboko. Jehovah. Umandala waenda nemboko. Oh, sweet. Yeah. Sweet. Upadumukwa umandala shwa. Asi Jehovah. I don't want to say. How many people are watching us, baby? 4,400 people are watching us. Oh, that's cool. Sagam, just like a friend, smooth out. Daddy, let me come here. And some of them, a papa singing with manja. Was out to tell what I desertion. Uno che c'hai uno schema quasi ora I was in this program as like number 1 chai as nyapa apanda bataza na bataza sham azukira zvo kumabindu ko unosimudza zvo unosimudza you are doing it right. Boys, behave. Nice. You want me to do it again? Now you, Mandela! Where do you want to go? Impostor, udai. Uzumi mkuu. Impostor. Sambo na impostor anojimai. Impostor anaenda kujimu kudai. Kwa hizo mete.
mete munzeve, mete mumhino, mete mumaziso. Ngeune mete mubreni. Pese pane buri. Pese pane buri. Urume mukuru. Zera rako ari kushanda kumadhodha bini. Type dzako ndo dzinodiwa madhodha bini. Aneta nayo. Ende akangondisvika kawani chete ka. Nezuro ngana kana ndairwadziwa. Nezuro handina kana mbovhura makumbo kana mbodi. Angomba kamwe chete ipapa. Ndikati station. Ndodika. How is it? Nice, cozy. Handsome man. Kochiko. Mandela is out. Let me let Mandela out before they fight. I don't know why Mandela came out from the bedroom. Mandela should come, Mandela. Come. You boys sit there. Garabas, Mandela. Garabas, man. Good boy. Garabas sit. So we Garabas sit nicely. You wait. Away. Garai baba. Arikuba mai manje avavauya. Mai manje ndenda tokutoridza mereso. Ai paine munhu andifonera izvozvi chi. Kana dai muda paine munhu ane namba dzangu idzo ninge afona chi. Kana kuti ninge wangu wafa ndochitoridza mere panapa. Uyo otobva. Mozi inini newependa zvingamboite zviya kutoti ninge uyu wependi ndimsiye uya ndotomuda zvekudaro. But uyu iri ninge iri sasikamwe masimbiro. Chami chikwaitwa sei kwewe chaizvo? Aukona mukona kugara pasi. Ndini ndiri kudya apa. Mandela haasi kudya. Chiko chami. Chi. Mandela. Good boy. Sit there. Let me close the door. Bruce is here. Bruce atenda ndozvati. Ndosaka uchizombodzundiwa. Famba uko uende uko. Bruce. Uyoenda uko. Over. Put the chair, yeah. Yes, I'll put the chair to it. I'm going to get a passe. Your man did a passe with. Apana number zangu zeningere naime. Ze class chats. It's mates. When I'm going to find them, I'm going to come close, baby. Unongondifondera motichi kwafiwa ndoridza rimwe zimere riya. Oh, your girlfriends are looking for you. No. Did you tell your girlfriend you have a girlfriend now? You should post me, baby. You should post me on your wall. Let it be off. They must know me. Because me, I posted him on my wall. They must know me that there is this one. I'm not postable. Of course you are. Of course you are. Yeah? Your girlfriends don't know about me. They should know about me. They should know about this type. Hey. Hey. Yes, now. Yes. So why did you not post me now? Really? That's a question. Why did you not post me? I gave you my everything. My virginity. You took it. So I deserve to be posted. I'm gonna post. Did you see me on Facebook? No, No, exactly. No, but I saw your account on Facebook. I saw your account on Facebook. Yeah. And I saw you once posted yourself with a with a lady at the beach, and you were showing. It was my cousin. What was your cousin? Yes. So you were showing legs. Yeah. So I don't know which one will you take. Because me, I want to feature that. It was my cousin. I don't fuck my cousins. No, you don't fuck your cousin. No. But I think I'm ready, baby.
Post me. I think I'm ready. Do you think I'm ready? Jehovah. Oh, God. Do you think I'm ready, baby? To be posted. So take a selfie for me and post it and just say my lady. Take your phone now. No. Because I'm shining, no? You're always shining. Baby. You got video so they went. Baba. No one will do it. Makapana anonyingirana nenere. Amuna dondada zvangu ndagezwa. Ndinonosimudza ngondolo. Mwana ndakasimudza bati ashatu mai. Ndochekwa ndakabigwa ndakajika. Ndada zvangu. Ndiziye. It's nice. Okay, baby. Selfie and you post. Just say me and my chick. Open now. I'm not looking at your password now. Open. We need a selfie so that you just, my people know you. You know, it's time for introductions. You just say, unless if you have other chicks. If you have any good selfie notes, then send it to me. Then I post it. Because I have a bad camera. You see, he's posting me already, guys. He's posting me. Asi gono ndakusuwai. Gono ndo varidzi vependi. Ntupowo ndi gono. Gono ndatokusuwai zvekudaro. Zvekutoti pandaibviswa umandara gonoka. Takatoona fesi yenyu chaiyo. Sazonyeperwe zvenyu kuti ndaifunga nezvemboko iyi yakandinhingi. Mboko, say mboko, baby, mboko. Say mboko. Boko. Mboko. Mboko means good man. Saka gonoka. Ndaitofunga imimba ndaibviswa umandara. Saka musazonyanya utambudzike zvenyu. Munozonyanyawo gono, munonopostwana nachipo, mahurese, musendziraini. Iyo post iyo iya ndakakuonai makapostwa nachipo iyo iya. Makamutarisa magaro ake. Ndakabva ndanobinginuro. Fire for fire. Angotadza kutorwawo pikicha makangotarisa pakamera. Matatsire magaro ake. Samata ende macheno ranga akaita chipo acho. Ndakabva ndanobinginura, ndakabva ndauendesa umandara nai. Munhu unomvwa ndidaro shwa. Kana mafunga kutorwa nevanhu akutorwa ipikicha zvakanaka. Nai. Munhu unotorwa nakachipo iko kaika mototenderera motarisa magaro shwa. Aiwa gono musandidaro makandirwadzawo futi. Does it something you want more? I'm okay, baby. You can eat if you want more. I'm okay. They would say it. Makandirwadza gono ipo pai. Nine. Makandirwadza. Wewe ukachipo kuzoti my brother uni brother yakadaro. Raunditorera murume pakazara vanhu pachena ipapo. Nine. Matarisa magaro kutarisa let me send you the picture so that you post on your. Yes. BP ndakaenda autoposta but ndakabva ndataiwa ndingambo post ndinotsvaga mingi anosimudza kayotsvaga anosimudza masimbi aubvise umandara wacho ndochiichocho murume mukuru nai chipo makangotadzwa ngotorwa pikicha munhu akangotarisa papikicha kuzotarisa magaro ulai magaro angu munoapedza ini makandirwadza ndakarwadziwa mfunga ndakanotombogara muchembrini mau saka ndakapinyoresa umandara ini
ndakauendesa masikati machena kana asi ndaiona imi zvenyu face yangu yaiona imi zvenyu mambicha rakandirwadza rero chero ndiniwo apa maakufamba kuise mushongo musandiudze nyaya yomukurwadzo asi mama makaenda kumba kwachipo ndambuziva kuti zvakagumira papi ndambuziva kuti zvakagumira papi akapfeka yelo asi imi munoziva kuti mami girlfriend isina kana mubvira yambosvirwa ndianguka kundifonera. Someone is calling me. Wait, let me put on loud. Hello? Mandela. Yeah, go. What happened? Ah! Whoa. Wait, let me put the speaker. Let me put this. My goodness, this is my cousin. Hello? Wait. Phone again. My cousin, babe. He made way. Phone again. Phone again to chiripedza nengi kuti ndidi achibva uya aende kunengi kumba kwake. What happened? Phone again ri achibva aende kumba kwake maita ba mandikone. My goodness, she had cancer. She had cancer. She had cancer. Hello? Hello, Queen. Yes. Yes. Everything is not well here. Remember, my mom was in hospital. What happened, Kazi? Yes. She just passed on. She just passed on, and we have nothing here. We don't even know where to start here. Hoping you can come. Oh my God. We need you here because you know you are the eldest and we look up to you. You don't know what to do. Oh my, what happened, Naivakoma? What happened? Vakoma. My goodness. Oh my goodness. I have to go and leave the dogs at the dog center. Oh my goodness. My aunt had cancer. She just passed on. She was in Australia. She is the first born in my mother's house. That is for the rate. Everything down for the Kwanzi futhi na iwe duwe ndatofonerwa nzashaya. Wakaoma wedwe. Vashaya nguva ikona iwedu. Matu. All I said to my brother, all I said,
bye-bye. My people, I have to go. Oh my God. Yeah, hello. Hey, Shagao Marike. Hey, Sarasukirwa. Oh my God. Thank you so much, my Cherry. He's the one who brought me up. I'm very poor. I'm very poor. You must come. My people, I have to go. I have received you. I told her about you and she was so happy. Alright, my people. Thank you, Sister Rosie. My people, I have to go. I have to go and I need to check where to go, to Australia or to go to Zimbabwe. Oh my goodness, baby. Oh, Tete, why? Tete, why? Oh, baby. Let me end the life. I need to speak right now. Yes.